Vadiwa vateereri, tadzoka zvekare nechimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regai vatapinda mumamessages edu. Hanzi elo mukomanashi makasimba here. Mukomanashi inini ndiri kutsvakawo munhu anoda hake kuti ange achichengeta pamba pacho anenge achigara ipapo, asi anenge achizviitira zvinhu zvake. Anofanira kunge ari munhu anenge achingodawo hake pekugara asingabhadharwi. Imba iyi it is a 5-roomed house. Pamba apa hapana kana chinenge chichida kutarisiwa, hapana kana zvipfuwo zviripo. Kana aripo mukoma ndokumbirawo kuti andibate panhamba dzangu idzo dzeWhatsApp zvese nemacalls. Zvakawanda anozouya tobva tataurirana. Only serious people please. Thank you in advance mukoma. Sorry I forgot kukuudzai kuti I prefer married couple. Thank you very much. Vedare, that was a message yabva kuna Haidi. Please, kune vaya vanoda kuchengeta musha, uyai kuinbox kwangu tuone kuti mungabatsirikana sei. Regai vatenda pa message yedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, inini ndiri kuedza nepese pandinogona kuti upenyu hwangu ukwanise kubudirira, asi ambuya vangu vari kundibatira mishonga. Ndiri musikana ane makore 35, andina kana kumbobvira ndaroorwa oro kuitawo mukomana zvinhu zvandisina kana kumbobvira ndada kuita. Ndinosingoona vamwe vachiti ndahurirwa, so ndakabva ndangoti no marriage for me. Kubva zvakashaya vabereki vangu, ndinogara nagogo Maiva baba avo vasingade kundishaya pamba kana kushanyirwawo. Dzimwe hama vaingoti achiri mwana musiyei, havatombodi kuti ndinge ndichishanya. Rimwe zuva ndakati ndiri form 4 ndakapinda mavanorara, vainge vandituma, asi ndakati ndanodongorera pasi pemubhedha ndokubva ndaona hari iya inoita sekunge inoshandiswa kumasowe. Mainge muine zita rangu, Maiva zvikare nekamwe kajira kainge kari kered. Hapana kana wandakakwanisa kuudza, asi ndichisvika pavari vakangonditi ukaudza vanhu zvose zvawaona imhosva yako. Iniwo ndakabva ndatya kuti kogogo vaziva sei kuti ndainge ndadongorera pasi pemubhedha wavo. Amai vangu pavainge vachiri vapenyu, dzimwe nguva ndaingotanga kungovaitira hasha. Amai vaiti kana vakaona kuti ndainge ndavaitira hasha, vaibva vatotaura kuti nhasi amai vangu vanotorara vasvika pano chete. Ende ndizvo zvaibva zvaiitika kana ndikangonetsana naamai vangu, gogo vaizongosvika pamba. Ndiri munhu wekuti ndinogara ndichingonetsana nevanhu, handikwanise kuita ushamwari nemunhu zvekuti tinoshamwaridzana kwenguva yakati rebei, nekuti ndinongokaruka ndava kutoitira munhu iyeye hasha. Chiri kundinetsa mukomanachi ndechekuti gogo vangu ava, kana kuri kunzi takagara paya tichingoona mamuvi, kana pakaita zviya zvekuti vanhukadzi vanobuda vachidanana, gogo vanotanga kundikurudzira zviya zvekuti vanobva vataura kuti zviri nani zvako mwana wemwana wangu, kana washayisisa vanhurume utsvake hako umwe munhukadzi akaita sewe wekuti unongofambidzana naye, nekuti unosvika kupi, tarirawo nekuti watochembera. Kana kuri kunzi unoda vamwe vanhukadzi, wadii zvako wangodanana neumwe munhukadzi, ini gogo vako ndichakusapota pamadecisions ose aunenge uchida kutora. Zvazvinoita mukomanachi ndezvekuti mazuva andinenge ndichipfimbwa, kazhinji kana ari munhu anenge asina mukadzi wake, vanotanga kundiudza mashoko iwawo kana kungoshoropodza sekunge vanenge vachitoziva kuti ndiri kupfimbwa nemukomana. Asi kana ndikatanga kupfimbwa nemurume wemunhu, gogo havana kana zvavanombotaura. Ininiwo ndinozotanga kunzwa kuti ndinenge ndichingofinikana nemunhu uya anenge achindipfimba. Dzimwe nguva ndinokwanisa kutopromisa munhu kuti ndichambofunga nezvazvo, but kana gogo vakangondiudza mashoko iwawo ekutoti zviri nani kuti unge uchidanana neumwe munhukadzi, ndinobva ndangonzwa kuti ndinenge ndichingofinikana nevanhurume. Please ndibatsireiwo mukomanashi. Hei, pakaipa vedare. Iyo ndo message yandatumirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Regai tibataenda panyaya yedu inotevera. Hello mukomanashi, makadii zvenyu? Mukomanashi ndiri kukumbirawo mugoviga chitupa, please vigai chitupa. Mukomanashi ndiri kukumbirawo kana maakutumira muite zvokutaipa please. Handidi kuti vanhu vagoziva voice rangu, ndiri kutsvagawo help mukomanashi. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndiri mukadzi ane 40 years. Ndakanga ndakaroorwa kwekutanga
ndikasiya imba yangu. Kuti ndisiya imba yangu murume yainetsa aita zvechihure, but nyaya yangu yakakurisa isiriyo nyaya yandoda kutaura zvangu ndikwena, because anga aita zvemagirlfriends, akapedzisira auya negirlfriend akarara nayo pamubhedha pandakanga ndiri ini ndine mwana mucheche. Ndopandikaona kuti aiwa hapana zvimba, ndikatakura twangu ndakadzokera kumba ndakagara mukomana, ndikagara I think inenge 6 years. Ndobva ndazowanikwa futi, ndawanikwa futi nyaya ingori same mukomana. Takanga tauya kunyika yevatorwa ndobva tikawanana zvakanaka takaenda kumusha, ndobva tatonoita zvakaitwawo kumusha ikoko. Ndobva tatoitawo mwana mukomana. Munhu ndobva asanganawo nemunhu waakasangana naye, ndobva amudyisa. Ndiziva kuti mweya yetsvina here kana kuti mweya yemadzinza, saka kwangu usingadi zvakanaka. Ndobva nyaya yangu same kwakutonoroora mukomana. Taichengeta mari tichiti tonovaka kumusha, munhu kwakutora mari kwakunobvisira mumukadzi. Ina hana chandaitomboziva kuzonzi munhu kwaanewo mukadzi. Munhu kwakutanga kuti ndorambofura nemhepo ndoda kuenda, kwakutanga kutora zvinhu mumba achienda zvake. Handambotaura, ndakamusvikira motikari yakapaka panze mukomana ndichibva uchechi nemwana, yasvikira munhu ari bhizi kutaura. Ndakangokwanisa kungotaura kuti please ndokumbira mutakure zvese zvamukufungisa kuti ndezvenyu, because handidi kuzokuonai muchidzoka muchichiti mangwana ndasiya zvinhu zvangu. Ndobva aenda, ndobva ndakagara zvakare mukomana. Iminzi ndanda nevana vairi, wamereji yekutanga nemereji yechituma. Ndobva ndagara futi mukomana dzinenge 6 or 7 years ndisina munhu wandanaye chisvishandira kunyika yevatorwa. Ndobva ndasangana futi nemunhu wandakasangana naye, zvinhu zvaifamba zvakanaka tichiwirirana pasina kana zviri kunetsa. Dambudziko handizive kuti mukomana imwe yemadzinza here isingadi chakanaka kana kuti mukomana ndikumbira mundibatsirewo, because handitozive ndokurwadziwa mukomana. Kana kune vanokwanisa kunamata kundinamatirawo ndibatsirawo, because ndaneta mukomana, ndaneta neupenyu hwangu, because handina pandobhoti mereji ndakaenjoya mereji dzitatu mukomana. Hapana kana upenyu hwangu ndokungochema chete mukomana, ndikurwadziwa usingatomboita. Iko zvino zvimereji yandiri, murume anogoita zvaanoda mukomana, anoita zvaanoda, haandiudze zvaanenge achiita. Akada kubuda ipapa kutaura kwandiri kuita nemi kudai omu abuda, munhu akatora motikari akaendesa, motikari wakaendesa izvozvo angobuda auba, akabuda akaenda akandisiya ndiri ndega. Saka mukomana ndikumbira mundibatsirewo, because handizive zvekuita. Ndikumbira rubatsiro mukomana, ndibatsirewo please. Ndinoda kubatsirwawo nemhuri yeZimbabwe, because mangwana ndobopindwa nemwoyo wekuti kufa kuri nani, but handife ndichifira mumwe munhu. Ndoda kuchengeta vana vangu mukomana, because ibva tichiwanana tatova nemakore 4-3 tese. Akati haadi mwana mukomana, haandi kuitirwa mwana mukomana. Pese anotomake sure kuti ndamwa mapiritsi, ndiye andotiyeuchidza kuti wamwa here mapiritsi, tora mapiritsi umwe mukomana. Ndibatsirewo mukomana. Saka iko zvinozvi zvinhu zvacho zvatova wese nenyaya yekuti chitendero chake mukomana nechitendero changu hazvipindirane mukomana. Chitendero chavo ndechekuti ivo vanenge vachiita zvavanoda, handibvumidze kuita zvandinoda mukomana. Inonzi kurukwa musoro chaiko chaiko, handifanira kurukwa musoro mukomana. Ndibatsirei, ukati upfeke chinhu chacho chaicho, chinhu chisina makumbo, chisina, inonzi
pfeka zviro zvakareba usasiye zviro zvinosiya makumbo uri kuzviexposa chii ura kuratidza ane makumbo ako andisiya mukomana ndinoda kubatsirwa saka hanzi inini kuti ndigara ndikwanise kugara newe because haudi kupinda kuchechi kwangu kwandinoenda ende wo unoda zvokugadzirwa musoro unoda zvemamake-up ndisiye muri ezimbabwe ngendibatsirewo please ndikurwadziwa mukomanachi handitozive mukomanachi ndinotombogadza mutimes kana kudya chako chakwandikwanisi mukomanachi ndikumbira ari kubatsira kana kune vanokona kundibatsira wandimotsirewo imwe yematsinza iri mandiri paisingana zvakanaka mukati meupenyu hwangu handinomiri ndikamboizvo emerechi dzangu dzese ndidzingochema mukomanachi izvozvi aifasta akaita 40 days achifasta mukomanashi handisi kuti ndiri munhu anoita zvechihure ndaita ndiri munhu anoita zvechihure mukomanashi anogona kuti izvo zvibonde chairo pa40 days hapana akapedza kufasta kwaaita hapana kana bonde anorara akatarisa kwake indorara ndakatarisa kwangu mukomanashi handizive kuti china here ndiri kuti kunge ndiri kusemesa kuti kunge ndiri tsvina mukomanashi ndiri kusemeswa ari kusemeswa neni mukomanashi ndibatsireiwo hama dzangu mweya matsinza akanditeerera haisi kutomboda kana chakanaka mukomanashi iye zvanongoti usiku hwese anongobuda achienda handisiye kuti anenge achienda kupi ipapo atouba aenda kana akadzoka chikafu changu akabata mukomanashi ndiri kurwadziwa ndogara sei nemunhu akadaro mukomanashi ndibatsireiwo muri yezimbabwe ngaindibatsirewo because akuti kunge munhu akatodyiswa chaiko chaiko because kugara pamba chaiko chaiko haatodi kugara pamba anongobuda ipapapa abuda kuenda magetsi kudaiwo abva atouba abva atoenda mukomanashi handizive zvekuita ndibatsireiwo vedu wenyaya yangu yakarebesa because kubvira kumashure kwese uku ndingori munhu wemunyama saka ndozoti kana ndiri pane vamwe ndozvononge ndisiri munhu ndinoda kutofungisira kuti kana kumwa mushonga makonzo kuri nani because ndapera mukomanashi anenge achiti zvoniwawo sometimes hauteereri ndikati ayewa chitendero chako nechitendero changu hazviwirirane obva ati because iwo unozviti unoenda kumasa une mari mukomanashi handisi munhu wekuti inini ndinoratidza kuti inini ndine mari kainga vagrosari mukomanashi ndinongotsenga zvinhu zvepamba nomwesa pamba anga asina motikari mukomanashi ndikatora mari yangu ndikamupa mari yangu 40,000 kuti awedzere zvikanzi hauna kundipa mari wakandikweretesa mari saka usadiredzera kuti wakandipa unga wakandipa mahara ndichatengesa motikari nditesei ndikudzosere mari yako ndikati handina kungondidzosere mari yangu ndikungotaura kungoti inga ndinokupawo mari ndinobatsirana wani and handina kana munhu wandinoudza kuti vanhu iyi mari yangu izvi ndezvangu handisi munhu akadaro handisi munhu anohura ipapa padai ndanga ndiri hura chairo mukomanashi handisi kuti munhu ndiri munhu akashata kana kuti chii ndisitori mudzimai akatosvika anotozviendera kubasa munhu anogeza mukomanashi ndiri munhu ari smart handizive kuti mweya yechina chii ndakazvarwa ndakatakuriswa here kana kuti chii mukomanashi kana ndikamira pane madzimai kudaiwo ndiri munhu anotoonekera pane mamwe madzimai but zviri kuitika muupenyu hwangu ndapererwa mukomanashi ndokumbira rubatsiro ndisati ndafunga zvakaipa because ndapererwa ndizive kuti ndofungei but ndiri kukumbirawo mukomanashi wanasi ndichambogumira ipapapa mukomanashi ndozouya maybe nepati 2 ndichikuudzai kuti zvakamira sei zveupenyu hwangu because mweya matsinza handisiye mukomanashi handifunge kuti ndichada zvokuwanikwa futi kana izvi zvaramba mukomanashi ndangochengeta vana vangu vairi chinenge nditevera mukomanashi ndokumbira musaisiri voice note ndokumbira muite zvokutaipa muita basa murare munyasha akuitirai zvakanaka kana pane vanoda kundimatsira vachindisirawo munamata vandinamatirewo
vedare. That was a WhatsApp voice note randakatumirwa navanzvadzi vedu. Ndazovakumbira permission yekuti ndinge ndichiposta voice note ravo. Zvakangooma hazvo vedu we. Please let us talk about this issue in the comment section. Kune avo vanenge vachida kuvabatsira, please uyai kuinbox kwangu tuone kuti vangabatsirikana sei. I'll be back with another episode.